First and foremost, before I go any further, let me try and put this right. It has been agreed, and it's taking the person of Thomas Mukanya Mapfumo Tafirenyika, so that he understands this message. He is very much welcome, and it has been prepared that he be welcome to Zimbabwe to retire at home. It's news that we are going to be hearing within the next few days to come. So all I can advise is, I think all of us as Zimbabweans, we can agree that he is a national legend and still a living one. As in life, Baba Muchaita say. Baba Muchaita say. Baba Muchaita say. Muchaenda kupi. The views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu Singapore, chitubu chinonwa ni munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa dangu kutenda nekuti sai nokurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, ndauya nenyaya yandoda kuti mumbonzwa zviri kurongerwa Thomas Mapfumo nevanhu veZanu PF. Da kuti muzvinzwire mega tozokurukura kuti munozvionawo sei, zvine musoro here. Recently Mukanya akacelebrate 80 years birthday rake. Zvakunzi neZanu PF Mukanya akura ngaachiuya kumba azorore, asi musha wake wakamupisa, anozororera pai. Zvakunzi Mukanya ngaachiuya ngaasiyane nekurwa hondo dzevana vadiki. Handizivi kuti kana munhu arageza achiuya paplatform haasi kurwa hondo dzevana vadiki. Haisiriwo mazera mamwe chete here yaya yanana Emerson Mnangagwa. But zvakunzi akura ngaasiye kurwa hondo dzevana vadiki. Ameno kuti munozvionawo sei, ndosaka ndauya nayo nyaya iyi kuti tikurukure. But ndisandapinda nemunyaya yangu zvizere, ndikuti kana une bhizimusi raunaro raunoda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndodziri pasi apo. Kana une nyaya yaunayo yakuda kuti ndifambire, ndibate futi panhamba idzodzo. Vanhu vasarowaka vakatsamwa vakauya vari 15 vakaita kundounganira nezuro, but ndakadhila navo 1-1. Ndichauya futi nenyaya yacho iyoyo. Handitika sendai mavoice note apo. Kana uchida kufona kuti taure tuonesane, bata namba idzodzidzi, tinokurukura toita sei toonesana. So yesterday Apostle Makore vakabudisa a video vachitaura nenyaya yalungu, but ndisandatombopedza kuona video iyi vakataura something. Let me be clear with you panyaya ya Apostle Makore. Apostle Makore vanouya ne 50% chokwadi, vomva vauya ne 50% nhema. So kana uchiteerera Apostle Makore, select zvaunoda kunzwa iwewe, because zvimwe zvacho vanenge vakutikanga. Dzimwe nguva vanogona kutouya kana ne 80% chokwadi, dzimwe nguva vauya nechi
kana 90 but 10 vanokukangai zvekuti munonzwa munonzwa pane pakashata. So I want to play you an audio here from his video yaita 6 hours ago. Apostle Makore mozvinzwira mega kuti vari kurongerei Thomas Mapfumo, and then after that we react to the audio. Tapedza kureacta kuaudio ndichamba ndangoplaya a song yamukanya kadiki diki munzwe prophetic message iri ipapo handitika regai tinzwe kuti zviri kunzi chiyapa. First and foremost, before I go any further, let me try and put this right. It has been agreed, and it's taking the person of Thomas Mukanya Mapfumo Tafirenyika, so that he understands this message. He is very much welcome, and it has been prepared that he be welcome to Zimbabwe to retire at home. It's news that you are going to be hearing within the next few days to come. So all I can advise is, I think all of us as Zimbabweans, we can agree that he is a national legend and still a living one. So at this point in time, I still feel and think I should second that as well. The guy saved the nation during the Liberation War. He was one of those singers that kept people encouraged, people entertained during wartime. So for that, he deserves a befitting retirement package back home. Whatever he has done in the music industry, he is an icon, he is a mogul, he is one of the biggest, greatest musicians we have heard during our time. Songs like Pili Goriwaenda, you know all those songs, you can play them till this very day. They still carry the vibrance. He used to sing songs that kept us going. So I want to say, after everything has been said and done, and non-apolitical, he should for sure be allowed to go back to Zimbabwe. Thomas Mapfumo, I'll be reaching out to him as well. I hope I'll be congratulating him and not allow pride to take over. He is too old to be fighting battles for young people. Let's agree with it. He's not selling your struggle as you always claim. Let's agree that it is very important that he goes back to Zimbabwe and retire in his native nation of Zimbabwe. Let's move away from Thomas Mukanya Tafirenyika Mapfumo. Right, mazvinzwa mega. Hanzi, he is too old to be fighting my battles evana vadiki. Meaning to say kuti tiswa na DJ Holly tikufanira kunge tiri up front tichifighta mabattles aya. But chiri kunetsa ndechekuti the opponent wedu watiri kufighta wacho, President Emmerson Mnangagwa and his gang, madhara mahombe anotodhiservawo kuti adhile nemadharawo mahombe akaita sana Mukanya. So what will happen kana madhara akaita sana Vagesa, ana Mukanya nevamwe vari kuopposition, madhara echikuru ana Mukoma Clive Malunga, vakasiya struggle? Do you think kuti ama 2K they are going to rise up and fight against ZANU-PF? Saka strategy maonerowo angu zvandiri kuitawo inini. And then on the other hand also ndiri kuona kunge varikuda kuti akauya vanomsunga mafungirowo angu ininiwo zvangu pandiri panapa. Hameno kuti iwewe unoti chii nazvo, isa comment mucomment section. But let's talk about masongs aiimbwa naMukanya. I will just mention a few. Ma prophetic songs aiimbwa naMukanya. Mukanya vakaimba vakati, musha wenyu wamaichemera, eunowaita mamvemve. Zimbabwe ichiri kunaka, Zimbabwe ichiri kutapira, zvinhu zvichiendeka baba. But pakangopera chinguva chidiki diki kusvika nanhasi. Look at Zimbabwe. Amamvemve ega ega. Vakaimba futi zvikanzi, vakomana muno mune corruption, munyika medu muno maita disaster. Corruption. Tisati takutomboziva kuti corruption zvinorevei. Vatazoziva later on kunzi, oh, corruption chiwoko muhomwe. Unoenda uchitonyora.
But right now, look at the level of corruption iri kurohwa, the scale of level of corruption iri kuitika muZimbabwe. Ndo munhu wavari kuti ngaasiye struggle, ngaadzoke kumba azorore. Pakaipa. In closing, I just want to play a song. This was the most prophetic song yakaimbwa naMukanya. Akataura kuti hanzi, nhai baba muchaita sei kana vanhu vapenga. Nhai baba muchaita sei kana vanhu vajamuka. This song was directed straight to Robert Mugabe, the late. Kunzi muri kuita yamuri kuita iyi, but vanhu one day vachazojamuka. And years later, vanhu vakazojamukawo zveshuwa. Vanhu vakazojamuka. But if you listen to that song, inotaura kuti hanzi vakaita sei, muchaita sei kana vanhu vapenga. So zvanzi tinotumira masoja nemapurisa kuti arove vanhu. Zvanzi alright, it's fine. Masoja nemapurisa vanomboteerera vachirova vanhu, vachiteerera vachirova vanhu. But ko vakazoramba masoja iyayo nemapurisa, muchaita sei? Ndobva zvakanzi tinotizira kure kunyika dzevamwe, tinotizira kure kuti vasatibate. VaMugabe died a bitter man. Vakafa vachishungurudzika nenyaya iyoyi. Saka mamwe masongs aya anenge achiimbwa navanhu vakaita sana Mukanya, ana Winky D, tinofanira kumakoshesa. Toregera kungotamba waya, but toteerera mashoko kuti zviri kubva nekupi, zviri kuenda nekupi, uyezve zvakamira sei. Hakuna chisingaperi. Very soon tichange takutofara tichiimba pidigori waenda, pidigori waenda, pidigori waenda, wanga achinyanya kuvhaira. Takuimbira ana Tagwirei nana Chivhayo nana Mnangagwa vabva pachinhu ichi. Havagare nekusingaperi pachinhu ichi, vanobhaya. Rega ndingoti turi mbichana apa tinakirwe zvedu. Iwe. As nhai baba muchaita sei. Nhai baba muchaita sei. Nhai baba muchaita sei ku. Muchaenda kupi? Muchaenda kupi? Nhai baba muchaita sei. Ipapo vanenge vari mupawa vachifara baba zvichiendeka, vachitedzera kuti aiwa hatibatike, isusu tinotumira masoja nemapurisa kuti arove vanhu. Iwe.
hanzi naye baba muchaita sei, vakaramba muchaita sei, because vazhinji vacho isusu ana DJ Holly tiri hama dzavo, ana makoma vedu, mapurisa vakoma vedu, masoja vakoma vedu, vanhu vedu ava vanototisimbisawo, tichivasimbisa kuti ngavapiwe mari, vapei mari vakomana ava, vawedzerei mari, vanyasoshanda nyika iende kumberi. Give them money, malecturers ngaapiwe mari. Hanzi vakaramba muchaita sei? Ndopatsanzi tinotizira kure kunyika iri kure. Akomana, these were prophetic messages airohwa, but vanhu tatisingazvioni, takuchizviona manje. Ndosaka wakazoona pakanzi chini? Dambudzo iwe, dambudzo iwe, dambudzo iwe, ona dambudzo watinetsa iwe. Dambudzo asati atombonetsa, but akaimbwa kunzi dambudzo watinetsa iwe. Prophetic messages baba. Mukanya, happy belated birthday. Rambai makadzvanya mundara, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Tonakirwa nemaworks enyu zvekutodaro mundara, ende musateerere zviri kutaurwa nevanhu ava. Musateerere zviri kutaurwa nevanhu ava. Varoda kutokurongerai chibhomba, chibara, chimwe chisiri bho. Saka rambai muchita yamuri kuita ikoko mundara. Mutori bho, upenyu hwenyu hutori safe, mutochimhanya. Pakaipa. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, truth is by for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.